Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai ende zvinhu izvi ndakazviita nemurume wangu. Iye murume wangu ndiye akatouya neplani yacho iyoyo. Dzimunguva upenyu hunombooma zvekuti unosvika pakufunga kuti kuromba kunenge kuri nani nekuda kwekuti munenge maomerwa neupenyu. Ipapo ndainge ndichiri nepamuviri, akabva achizoenda kune vamwe madzibaba. Iyewo murume wangu anoitawo zvekubatsira, but iko zvinozvi anoshandisa mweya wemwana wedu. Mwana wedu mupenyu, but at the same time akafa mukomanashi. Anorarama zvake, unotoona kutoti uyu munhu anorarama agere apa, but it's like chatongova chizombi. Haagoni kutaura uye zvekare haoni. Akangoita bofu apo paainge achiri ne1 month nekuda kwemhiko idzo dzatakaita. Ipapo ndichiri nepamuviri, murume wangu akaenda kune vamwe madzibaba avo vaainge achiziva mushure mekunge vatenga Ford Ranger mukoma, malatest model. Akati ko vamwe vari kumbozvigona sei? Akabva achizoenda kumba kwavo akati munhu waMwari ndibatsireiwo, chii chiri kuita kuti vamwe vedu munge muchiwana macustomers anobhadhara kudaro? Saka ndopavakabva vachizoudzwa kuti ivo madzibaba vaya vakaenda kuMozambique vakanopiwa nyanga yavo. Nyanga iyi inotofema, neyeduwo yatakazopiwa inofema, uye zvekare inogara ichingosinina mafuta. Mukati mayo mune moyo, hameno kuti moyo wemunhu here kana kuti moyo wechii. Saka moyo uya ndiwo unoita kuti nyanga iyoyo inge ichiita sekunge inenge ichifema. Nyanga iyi haina kuomarara senyanga dzatinoziva. Nyanga iyi iri very soft mukomanashi, but yakatoita nyanga. Takabva tachizowirirana nemurume. Iniwo kuti ndinge ndichienda kuya handina kukwanisa kuendako because ndainge ndatova pedo nekutokurirwa nepamuviri pandainge ndakatakura. Saka murume wangu kuenda kwaakaita ega, akazonoita madecisions ake ari ega ikoko. Mamwe madecisions awo akazokanganisa mwana uyo ainge achiri kukura ari mudumbu raamai vake. Ndakazosara hangu ndomuzvara mwana uyu, but zvimwe zvakazoitika pamwana ndainge ndisingazvizivi. Ndaingofamba ndichingotevedzera ndiri kumashure kwemurume wangu ndichingonzi ngatitei chakati. Saka ndakabetserwa mwana wangu abouncing baby boy ainge asitomborina kana maproblems zvachose. Saka apo paakazodona guvhu rake munoka muSouth Africa tinongoflasha, akanditi aiwa hatiri rasi, ndikamupa guvhu riya. Saka guvhu iri mukoma akabva achizoritora akaricheka akaripisa akarikuya. Mushure mekunge ari kuya akabva anditi pandinenge ndichazobika sadza ndinge ndichizoisa madota acho musadza, tikaita saizvozvo tikaridya. Ndakazoti ndava kunzwa senani, ndipo apo patakazoenda kuMozambique nemwana. Saka mwana akabva achizonotemererwa nyora pamusoro pemaziso ake apa nepakati pemusoro wake, but nyora idzodzo hadzionekwi. Dzinoti kana vanhu vakamutarisa mwana wangu, nyora idzi dzinonyura kupinda muskini make. Hakuna anokwanisa kuzoona kunze kwangu nemurume wangu, zvimwe kuda nevamwewo vanenge vari vanhu vemweya, maybe ndo vanokwanisa kudziona. Saka takatoremadza mwana uyu mukoma. Akaita nguva yakareba asingabwairi, asingaite sei, kuzonosvika achizonoita bofu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi zvimari tinazvo, but deep down I am feeling empty in my spirit. Hanzi I am feeling empty in my spirit. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, will you do something like that? Ungamuchekeresawo here mwana wako? Pakaipa. Hanzi mwana wedu uyu atongova sort of like a zombie. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera.
nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yo, hey, ya, mukoma ka, urombwa huriko, ndazobvuma ende kuromba chinhu chinorwadza. Ndiri musikana uye zvekare ndine makore 20 yese kuberekwa. Ndakaitawo mistake mukoma ndikatanga kutevedzerawo nzira idzi dzechivanhu even though I was a pastor's daughter. Ndauya kuno kuSouth Africa pane zvainge zvoitikawo kwandiri. Handina kutoziva kutoti kana wafunga kuda kuita zvechivanhu in a proper way unodzokera kuZimbabwe, not kuda kuita izvi zvemashortcuts. Mukoma ndakatengeserwa njuzu, iko zvino zvikunyange ndichitofamba nevanhu vasingatombondizivi. Munhu anongogomisidzira ava kutoti iwe unenge une manjuzu ari pauri. It is because ndakazonorombesewa nenjuzu mukoma Nashi kune rimwe dziva kuno kuDurban kwandinogara. Ndakarombeswawo neimwe n'anga mushure mekunge ndavaudza gogo vaya kuti ndo zvava kuitika kwandiri. Gogo ava ndakazonzwa zvichinzi vava kugara kuJoburg. Ndakamboedza kutsvaka mafoni numbers avo mukoma. Gogo ivavo handisi kukwanisa kuvawana. Ndaingovaziva vachingonzi Gogo Masivanda, vakaita vatsvuku vakobvu. Mukoma handisisina kana any way yekuti ndige ndichiita communication navo. Saka handizivi kuti Gogo Masivanda ava vakandirasirira here nyoka yavo kana kuti zvakangoitikawo nemistake. Ivo then she realized kuti vanditengesera njuzu yakaipa vakabva vachizotiza because vainge vachitotsvakwa nevanhu vakawanda. Vanhu vakati wandei vanotoiziva nyaya yangu. Mukoma ndiri kutevererwa nenjuzu. Zvino njuzu iyi inoshanduka kuita nyoka yemumvura ende inoda kuyamwa mazamu angu. Ndichitaura nemi kudai minyatso yangu yava kungogara ichingopisa. Dzimwe nguva minyatso yangu inotoburitsa mukaka semukadzi anotoyamwisa, asi dzimwe nguva ndinotoona ropa richitosinina paminyatso yemazamu angu. If I miss one day, kana ndikasaiyamwisa inondirwarisa zvekuti ndinoita sekunge ndichafa. Now yakatondipa warning ikati kana ndikangouya ndichida kuzokuyamwa mukaka, kana ndikaona kuti unenge usingadi, ndiri kukudzipa, ndinokuuraya same time. Inogara ichingondivimbisa kuti inoda kundiuraya. Ipapapa yakatoti November pachauya mvura uchaona zvako. Haina kuda kundiudza kuti chii chaitika pachazotanga kunaya mvura iro gore rino kunana November uko. Yakangonditi November pachauya mvura uchazviona zvako. Ramba uchiita sekunge unoda kuvhaira nemikaka yako, ndokubva yatofuratira ikaenda. Apa handiziviwo kuti chii chinoitika. Dzimwe nguva mukaka wacho unoramba kubuda. Saka unoti kana waramba kubuda mukoma inondishungurudza usiku hwose. Ndinenge ndichingodzipwa. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuzongopepuka ndoona kutoti ndinenge ndiri musango mukoma, ndichitonhorwa ndichita kugwagwadza nechando. Then after kana 5 minutes ndobva ndatozviona ndinenge ndava mumba zvekare. Kana kungotorwa ndobva ndanoiswa mumvura. Ndirimo mumvura kudaro ndinenge ndichiedza kufema asi zvinenge zvichiramba. Pandinomuka ndinoona kuti ndinenge ndakatota semunhu anenge achangobuda mumvura. Zvandikanganisira marelationships angu. Ndakaitawo izvozvizvi zvechivanhu ndichiti ndainge ndichida kuseva marriage yangu because ndaiva munhu wekuti ndainge ndisingagariki naye ndichingopopota. Saka mukuzonofamba ndopandakabva ndachizoudzwa kuti pandiri painge paine mhepo iyo yainge iripo. Saka mhepo iyi yainge ichida kutanga yagadzirwa kuitira kuti ndige ndichizotanga kugarisana nemurume wangu mune zvakanaka. Saka ndakazotanga kufambira nyaya dzacho because ndakaona kuti painge pasitomborina kana munhu umwe chete zvake ainge achida kundibatsira mukuzonodzifambira nyaya idzi. Ndipo apo pandakabva ndachizosangana navo gogo ava. Ndakavawanawo paFacebook ndikataura navo. Ndikafara ndikaziva kuti vainge vari muDurban. Ndakaenda kumba kwavo ndikasvika ndikaona kuti pamba pavo painge pakatozara vanhu vemuno zvekare nevekumusha. Ndasvika paya vakandibatsira vakanditi pandiri painge paine shavi renjuzu rainge riripo. Vakanditi ndinge ndichitenga machira. Ndainge ndisingatozvizivi kuti hakuna munhu anongozvitengera machira
ake hama dzake veukama vasipo. Zvino ini vakatongondiudza kuti tenga jira regold, rewhite, resky blue, ndichingotenga chete kusvika ndazadza machira mumba. Murume wangu akatanga kucomplain achiti ko what is going on. Ndikamuti ndiri kugadzirisa zviri pandiri zviri kukonzeresa kuti tisakwanisa kugarisana zvakanaka. Ndakazotanga kusema murume mushure mekunge ndatanga kurota njuzu. This was after ndaendeswa kudziva ndikanogezeswa ndikanzi ndainge ndatobuda mudziva nemari. Ndakavapa mari gogo ivavo inokwana kuita 4,000 rands kundigadzira kwose kwavakaita zvekare tikasiya 40 rand makaremo mudziva muya. Saka 40 rand iyoyo ndiko kutenga kwandakaita njuzu. Njuzu iyi yainge yakanzi ichauya muupenyu hwangu yobva yachizoita kuti ndinge ndichibata mari kuwirirana nemurume wangu, but I am regretting mukoma. Njuzu iyi yakangouya muupenyu hwangu kuti inge ichizondiparadzira life yangu. Ndakarambana nemurume because ndainge ndava kunzwa ndichimusema ndisingachadi kana nezvake murume wangu. So as I am speaking with you mukoma, minyatso inotorwadza. Ndinoyamwisa nyoka iyi yekumvura each and every day. Ndinoshungurudzwa nenjuzu yacho iyoyo. Handina kana achada kuwirirana neni. Urombwa hunorwadza. Apa handina kana chandiinacho. Pandakaona kuti marriage yangu yainge yaparara, ndakataura navo mune zvakanaka. Ivo vakuti wandituka, uchafa uchitambura. Kwava kutondibloka paWhatsApp. Ndakaedza madirect calls ainge ava kusapinda. Kutotenga mamwe masim card manumbers avo akatanga achapinda. Ndopandakazongonzwa zvichinzi vatiza gogo vaya vane zvavakasiya vaita kuno kwatinogara kuDurban. Kwava kutiza mukoma. Vakakwesha umwe mwana nhova. Mwana iyeye akabva achizomuka akafa the following day. Asi vabereki vemwana iyeye vanotofungidzira kuti gogo ivavo vanenge vakatouraya mwana iyeye vachitoziva. Vakatiza. Ndakangonzwa zvichinzi vava kuJoburg. Ndiri kuvatsvakawo. Ivo vatsvuku vakobvu vanonzi gogo Masivanda vaimbogara kuDurban. Vakandibatsira vakanditi pandiri pane manjuzu ndinge ndichisiya 40 rand mumvura, ivo ndikavapa 4,000. Uye vakanditi kubuda kwandainge ndatoita mumvura ndainge ndatobuda ndiine njuzu yangu, mari dzangu, ndikafara chaizvo, but ndiri kurarama upenyu hunorwadza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndangova hangu chiseko chenyika. Ngatimubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Vakatengeserwa njuzu dzekuDurban. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadizve nyomukoma. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 43. Iye mukadzi wangu ane makore 39. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Mainge muri mugore ra2016 patakatanga kugara tose ini nemudzimai wangu taitowirirana mune zvakanaka. Tingangoti zvakazotanga muri mugore ra2020 kuti ndakatanga kuchiva mukadzi wemunin'ina wangu. Zvakaitika ndini ndakatanga kuroora munin'ina wangu achizotevera. Saka taigara pamwe chete pamusha wevabereki vedu sezvo vakashayika. Vakati munosara muchichengeta musha usazoita dongo. Tikawirirana nazvo. Munin'ina wangu akazouya nemusikana wake kuzoti mukoma ndo mukadzi wandinoda kuroora. Tikati zvakanaka. So pandakaona musikana wake takangotarisana mumaziso. Ndo pandakatomuchiva ipapo. Ndakatombozama kuzvitsura kuti zvandiri kuita hazvisi kutoita zvachose. So takazoti rimwe zuva munin'ina abuda kuenda kubasa, inini ndaiva off. Mukadzi akabva aenda kuchechi. Mainini vaiti havasi kunzwa mushe. So ndakati ndakatogara pamumvuri ndikati regai ndimbonocheka amainini kuti vari sei. Ndakanonoka padhoo pavo. Vakati pindai bankuru. Ndakati ndichipinda muya mukoma ndakatadza kuzvidzora. Ndakaona amainini vainge vakangomonera kazambia chete. Ndikati ko zvaita sei sezvo kusiri kupisa. Zvikanzi ndanga ndichingobva kunogeza. Ndikati saka ndava kubuda muzouya panze totaura hedu, nekuti zvainge zvisingaite kuswera namainini mumba mavo. Ko mukadzi akazondikwana ndirimo zvaizofamba sei.
amainini vakangonditi ndokumbirawo kutorerwa mafuta ekuzora apo sezvo vaiti vari kunzwa kupera simba. Ndakati ndichivatambidza mafuta kwava kundibata ruoko paya, ini ndikati dzawira mutswanda, hadzichanetsaka kudzorera. Kubva ipapo chakazotova chijairira kuti kana tikasara tiri tega tinoita madiro, so takazomitisana mukoma, but ndakati usabvisa nhumbu iyoyo, unongoacta as if everything is okay. So makore akafamba, mukadzi ainge ava kundibohwa, ndava kutoda zvaamainini ava. So takaronga naamainini kuti touraya ane mukadzi wangu oro murume wake, ndo pakabva ati murume wake. So maurayiro awo atakaita munin'ina ndeye kudai, ndakataimira akarara. Apa tainge tichingofonerana naamainini vakanditi chiuyai, ndakangopinda paya munin'ina wangu akarara, ndokubva amainini vabva vachizovhara murume wavo nepilo, iniwo ndakabata zvine simba ndokutofa zvakadaro. Mangwana acho amainini vakafuma kuridza mhere kuti murume wangu haasi kufema, ndokubva tamhanya naye kuchipatara. Manesi akati munhu uyu anoratidza kuti ava netime afa, but isu takati hatisi kuziva kuti chii chakaitika. Vanhu vazhinji vaingoti akarohwa nezvinhu, akarara akadzipwa nechembere dzinoroya dzemuraini. Izvo kwani ndini naamainini takaita zvinhu izvozvo. Takaviga munin'ina, but zuva raakavigwa pakaitika zvakawanda zvekuratidzira kuti mufi ainge akatsamwa. Taiti tikachera guva rake poita ruware, mukoma takachera runokwana kuita rutatu. Akazouya madzisahwira vakatukirira, ndopa akazovigika. Vanhu vaitotuka vachitofungidzira kuti zvimwe kuda ichembere dzemuraini dzainge dzichikonzeresa kuti munin'ina wangu tisakwanisa kumuviga mune zvakanaka. Izvo ndini naamainini avo vaainge akatsamwira. 2 weeks after munhu avigwa, akatotanga kutomuka chipoko mukoma. Ndaimuona pese pandinenge ndiri achingoti makandiurayirei. Takamboedza kufamba inini naamainini tichifamba in secret, tisingadi kuti vanhu vange vachizviziva. Zvino pava nenyaya mukoma ndepekuti munin'ina wangu uyu anouya achirara nemudzimai wake. Saka iniwo ndikazoenda ndikazonopindawo, ndinobva ndabatwa nechimwe chirwere chepabonde chinenge chichirwadza zvisingaiti. Ndinenge ndichinzwa sikarudzi yangu kupisa, ende inenge ichiita sekunge inoda kudambuka. Kana ndikaenda kunana chiremba vanoti handina siki, asi kana ndikaendawo kune vanoita zvechivanhu ndikangopiwa mishonga yechibhoyi ndinobva ndatoita right. Ndakatomborara nemudzimai wangu ndichida kuona kuti isiki yechokwadi here. Akatonakidzwa nebonde racho, haana kana kumbobatwa nesiki. But inini naamainini kana tikarara tose mukoma, tinorwadziwa. Zvinhu zvedu izvi zvinoita sekunge zvichadambuka nemarwadziro awo azvinenge zvichiita. Pari zvino amainini ava vari kurwara zvekuti vanogona kufa anytime. Takambotanga tichimbozvivanza, but ndakazoudza umwe bhururu wangu kuti ndo zvakaitika. Saka bhururu wangu iye ari kuti chiudza mudzimai wako, but ndiri kutya kuti kana ndikaudza mudzimai wangu ko kana kuri kunze akatadza kuzvitambira. Ivo amainini vari kuti vanorota hope vachiudzwa nemunin'ina wangu kuti iwe handina kana basa newe, handisi kuda kukuuraya, asi chandiri kungoda kuti unge uchiita ndechekuti reurura, udza hama dzangu, uye zvekare udza amai guru vako apo anenge achibvira mudzimai wangu, muudze chokwadi, then ndichakusunungura, iniwo ndichazopedzerana namukoma wangu. Dzimwe nguva ndinokwanisa kukaruka ndatongorohwa mbama masikati machena, zuva rakacheka nyika, chipoko chemunin'ina wangu chinenge chichiti iwe uchafa watambudzika. Saka handichaziva kuti ndodii. Ndanetsekana mukoma, mundiudza muchike maposta, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vanotuka chimbomirai, ndinoda rubatsiro. Amainini vachirwara kudaro mukoma, hakusi kunzi hatisi kuregedza
kurara tose vanenge vachitonzwa kutondida, tinongoriska zvakadaro. Kunyange tichizorwadziwa tinorara tose tichinyatsokuenjoya, asi kana tapedza kurara tose pain yatinenge tichinzwa tinotombochema kutomboburitsa zvimisodzi takarara pasaidi nepasaidi. Please post my story, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.